Vakomana vaya vadzoka zvekare vana Godfrey Tsenengamo vakananga mutungamiriri wenyika vauya panapa vachitaura mashoko anoshamisa vachiti in the next few days mutungamiriri wenyika yeZimbabwe aripo panguva ino Nomasodamzo Mnangagwa vanenge vasisiri closer to the state house. Sandapinda mashoko aiwasoonekwa kwaitiwa nevakomana ava naTsenengamo ndipo pakapepa panoti subscribe like on the bell icon anoposta this picture yemutungamiriri wenyika ramukuonera nezuro ari kupolitubro meeting wabudanyira achiti in a few days this man will be nowhere closer to state house. He has overstood his purpose, and the time for him to live is now. You live by the sword, you die by the sword. Fellow Zimbabweans, let's do it, as we are the masters of our own destinies. Signal coming. Domashoko akutogwa pana patana Tsenengamo ari achishamisa vanhu kuti vakomana ava vaibonyaso kutemba nei vachitaura nawe the signal. Tinoti nawe the signal inhau yatiri kuona kuti iri kukonzeresa zvekare vanhu vanoiziva ichibva nedirection yemawar veterans kunyanya vana blessed runesugeza vachava mashoko ekuti the signal is coming. Panapa tikuona naTsenengamo autora mashoko anoshamisawo vanhu vachiti munhu anorarama nesword anozobviswawo nesword achiva achikola up kuti macitizens let us voice up, let us rise the removal yemutungamiriri wenyika. Mashoko andoshamisa vanhu vachova kuti vana Godfrey Tsenengamo vachibuda kutaura mashoko ava vari kunyatso kutemba nei maforces ari behind them ndeapi. Mashoko andangoti sepanapa paZinews Live amuziva kuti tinenge takakugadzirirai nhau dzinenge dzisingangopinda tinouya tingokupombai takakukandirai kuti muzive zviri kuitika munyika. Mbudisa mafungiro enyu noti kudii pamusoro pemashoko awa panguva ino yatiri kuona kuti the ruling party panguva ino zviri kuzikanwa nevanhu kuti it is in a chaos, iri in a deep political turmoil. Vakomana vabuda kutaura mashoko awa. Pinai comment section medu mutidze mafungiro enyu noti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinai comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.